Hello viewers, welcome back to my channel. Inini YouTube channel yangu ndinotaura nyaya dzema relationships. Saka atisati tatanga zvamati maona zvishoma izvo tiri kuenda mberi tichange tichitaura nyaya dzekuti tinombonzwa kuti amai haisi hama yako, hatizivi kuti zvezvozvo pane pachizamwa kudii chaizvo chaizvo. Mai vakafa pane zvinhu zvinonetsa zvekuti munoona kutanga wofunga kuti hei saka yanga iri mhosva here kuti baba namama vedu vanga vakaroorana. Pane zvinhu zvinonetsa ipapo. Tichange tichaura nyaya futi marelationships ekuti mother daughter relationship, father son, father daughter, nyaya dzakasiyana siyana. Saka ndinokukumbirai kuti mulike, mushare nekusubscribe kuti tirambe tichifamba pamwe chete tinzwe nyaya dzakasiyana siyana tichidzidzisana nekuonesana kuti aiwa apo panoitwa sei. Saka today I'm in conversation with Murandu. Ma'am, I welcome you to my program. Thank you. And I'm very privileged to have you. How are you? I'm good at you. Good, thank you. Ndinokutendai zvikuru nenguva yenyu. Ma'am, makasiyiwa nababa. Baba vakatisiya pane makore mangani masichasiyiwa nababa? Yeah, baba vakanova nashe about 13 years ago. Ndakasara ndine vana vangu vatatu. Vana vatatu. Pavana vatatu apa pane 2 boys ne1 girl. Yes. Oh, I see. Saka ndiri kunzwisisa zvakare kuti pakashayika baba, your first born was in his first year at university. Yes. And your second born anova musikana anga ari muform 1. Yes. Then the last born was in grade 3. Yes. What were the challenges dzamakasangana nadzo? Ndinoda kuti panofa musoro wemba zvinhu hazvisare zviri that easy. Unoomberwa kubva mukuita grieving, the grieving period itself yakaoma. Apo unenge wasiyiwa nevana, like in my case vana vachiri kuenda kuchikoro, hapana kana taakugona kuzviriritira. Vese they are looking up to you as the mother, ndiwe figure parent yasara. So zvakuda kuti unzwisisane nekuti vanhu vaukagarisana navo manje vanokutorawo sei. In my case it was very difficult because takabva tisina chatinacho, so I had to start afresh. Ndinokumbira kuti muchitsanangurire pakuti muti makabva musina chamuinacho and muchaura kuti makariritira vana muri mega. Anditi murume kana akafa pane zvinhu zvinosiyiwawo mukadzi, hama dzichitora, kunonzi pane hama dzinotorawo zvadzo, hama dzevarume vane zvinhu zvavanotora, then koitawo zvinosiyirwa mudzimai nevana. Kureva here kuti pane zvinhu zvakatorwa zvamaifanira kunge muchisiyirwa here? Ehe, pamutemo pane zvinhu zvinenge zvichifanirwa kusara. Panoita zvinhu zvinosiyirwa vana zvabva kuna baba vavo, poitawo zvinhu zvandinofanirwa kusara nazvo ini semudzimai angaina baba. But in our case hazvina kuitika saizvozvo. Takatorerwa zvinhu zvese. Pakanga paine nyaya dzenhaka, pakanga paine kunzi kana musiri kuda kugarwa nhaka hapana chamunobva nacho. Saka ini nekuziva makuriro angu andakanga ndaita kuti ndirarame humwe upenyu futi huri miserable nevana, handina kuzvida. Saka ndakangozvimisira kuti ini ndichamirira nevana vangu ndoriritira vana, and I've made it. Zviri kundishamisa because I think ini ndakaita zvokunzwa pane rwiyo rwakaimbwa navamutukudzi rwekuti neria vachitsanangura nyaya idzodzi dzekuti tinenge tichiona kuti mukadzi anotorerwa zvinhu zvese zvechokwadi, osara asina chinhu, osara akutanga kuti 1. Saka ndikutoona kuti zvinhu zvinoitika zvechokwadi muupenyu because ndongera zvokunzwawo nasi ndamboona pamwe munhu akaitwa saizvozvozvo. Saka handinoziva hangu kune maviewers kuti zvinhu zvakanaka here kuti vanhu muzviite because vamwe zvinoenderana nekuti muchato pamwe ndosaka mwana unoda kuzochata. Kuti ukachata pane zvinongonzi automatically mune mutoziva kuti izvi zvinhu zvakaita seizvi neizvi neizvi zvinosarira mukadzi. Then kutsika dzedu ndinenge ndakanzwa kuti panonzi panotorwa vanoti bonde, inotorwa yatingati bed ezvino izvizvi inosiyirwawo pamukadzi. Saka handizivi kuti ava vakatotora futi zvese izvozvo. Aiwa, bonde vakasiya havo. Asi inini ndakazongodecida ndega kuti ndichingosiyana nezvinhu zvese ndibve nevana vangu nehembe dzedu dzekupfeka. Panenge paine mutauro wakawandisa unototanga kuguguriswa ugozoluza focus
kuti ndoenda nekupi, because ndinotoona sekuti dai takagara pamwe tingadai tisiri zvatiri. Funga kuti unenge wagarwa nhaka, amainini varipo ivava vana baba munini vakugara nhaka vari kuda murume wavo, wakutoputsa ukama hwamambinge muinawo. Saka inini ndakangozvidza kuti ndofanirwa kumira nevana vangu, ndoitisa vana vangu, because dai ndakagarwa nhaka baba munini ndo vaizosaraka vachiti ndini musoro wemba, ndini ndinoendesa vana kuchikoro, pamwe vaisatombovavaendesa even neupfumi hwababa vacho hwavaida ihwohwo. Ndakangoti regai hama dzacho dzidi hadzo dzitore. Inini ndakanga ndine chimbo chekuti in that scenario Mwari vanondisimudzira, vane pavari kundiendesa. Okay. I've liked the point yamabuditsa yekuti panoitwa zvekugara nhaka. Ndivana bangu here ndana baba munini vanonzi ava ndo vanogara nhaka. Vana baba munini nevazukuru ndo vanogara nhaka. Vana baba mukuru vanotorwa semadzitezvara, havagare muroora nhaka. Okay, saka vazukuru ndevapi ava? Because kune vazukuru vana vehanzvadzi yaamai kana kuti hanzvadzi yababa. Inekumbira ipapo moyasoitsanangurira kuti vazukuru ava ndevapi vanganzi vanogara? Vazukuru vanogara nhaka kazhinji vana vehanzvadzi dzemurume. Vana tete ndo vanouya kuzotigara nhaka, kana kuti vana baba munini vaninina. Okay, saka kureva kuti mwana wehanzvadzi yemurume wangu inini ndiye anga ndigare naye. Okay, nekuti pamunenge makatogarisana mukutamba anenge achitoti mudzimai wangu. But chandinotarisa kana nhasi unowu ndikada kutarisa vazukuru vangu inini vadiki kwandiri. Kugara nhaka chii chaizvo chinenge chichiitwa pakunze kugara nhaka? Ndakunogara nemuzukuru uyu vana baba munini zvekuti takutotanga imba here, kana kuti munhu ari kungotora responsibility yekuti pane zvinhu zvida kuitwa? Chii chinoitwa pakugara nhaka? Pakugara nhaka kare waitofanirwa kutoti wakutonogara atoo murume wako akutoriplesa mufi, munotoita vamwe vana. Mazuva ano vamwe vakungotiwo takungotora responsibility, but kashoma. Ukatongoona wabvuma nhaka wakutobvuma kuita mukadzi wemunhu. Saka ipapo panotinetsei kuti unotanga kudanana nababa munini waumbe muchirespecta sababa munini, nhasi wakuvati murume. Pakangooma hapo. Pakaoma viewers. Pakaoma. Tinoziva kuti itsika yakanga ichiitwa and zvinenge zvainzi here kuchengetedza musha here, kana kuti mukadzi asaende here? Mukadzi kana waroorwa handiti kunenge kwaendeswa pfuma. Saka unofanira kuramba urimo mumusha imomo uchingokudza dzinza. Vaibhilivha kuti mwana wavo uyu ashayika anga achine potential yekuita vamwe vana. Asiwo waizoti kana wafirwawo zvako wakura wabva zera waingogara pamusha pako zvako. Nyaya yekugara nhaka inenge ndikuona hangunge ineka kuoma mukati, nekuti chokwadi ndikanzi ndaunogara nemwana wehanzvadzi yake, mwana wehanzvadzi yemurume wangu inini anenge ari mudiki, and even baba munini sekutaura kutsanangura kwatiri kuita vanenge vari mwana mudiki kwandiri. Saka handizive kuti zvinozenge zvichifamba but setsika pamwe ndo zvinhu zvaiitwa. Ende tichiri ipapo mama, ndinoona kuti tichiri pakunze kugarwa kwenhaka, mumba munenge mainzi mukanetsa kuti hamuna kuita mbereko, vanhu vakuru hanzi vaigara pasi voita futi kuti nekuti zvamataura zvekuti panenge pabviswa pfuma. Saka vakuru vanenge vainzi vaigara pasi votaurirana kuti mumwe hama futi ndinokumbira mbotitsanangurira ipapo kuti zvaizvo zvainyatsokuitwa kunzi mukadzi haasi kubereka, pamwe kwati vanenge vazvifambira here voona kuti mwana wavo ivo asiri kubereka. Saka vanozomira kumukadzi kuya vonotaura naye pasi, asi murume wangu inini anenge asiri kuzviziva kuti ndo zviripo. Ndokumbira mbotitsanangurira kuti chii chainyatsokuitwa ipapo. Vaiti vakuru vakaona kuti magara makore musina mwana, vaironga neimwe hama. Iwewe muroora wemumusha unotoudzwa kunzi pano tiri kuda kuti dzinza ridi rikure. Havaigona kukudza kuti murume wako ndiye ane fault, plus vakanga vasina that evidence. Saka vaitodondinyengera werudzi imomo, kana baba munini kana muzukuru watareva uya ouya totodanana totoudzana kuti tinoda kuzama, tozama. Murume anenge asingazvizivi. Kana inini ndagona ndabata pamuviri, aiwa ndipa baba vandinavo mumba. Kana ndisina ndini ndaane problem. Murume ndo pamunozonzwa kuti akanowanirwa ane mwana kusaidhi, kana kuti azoroora mukadzi wechipiri oonekwa agona kuita mwana nemukadzi uyoyo.
ya tinodzidza zvakawanda zvatambotaura zvezvo kuti aiwa tinenge tichidzidza zvinhu zvakawanda. Tiri kudzidza nyaya dzekuti kugarwa nhaka kana kuti pakange pasina mbereko zvii zvinokwanisa kuti zvinge zvichiitwa. Saka regai tidzokere kunyaya yedu yamemurandu vari kutitsanangurira history yeupenyu hwavo ivo. Saka memu mabva nevana makaenda mukazonogara mega, chii chamakazoita? Makaenda kuchikoro here zvokuti imimi maikwanisa kunge muchishanda zvokuti maikwanisa kunge muchikwanisa kusapota vana, kana kuti makazotanga kuenda kuchikoro musapote vana vachienda? Because I understand kuti first year mwana ari kuuniversity panenge pakaoma, mumwe ari form 1 mumwe ari grade 3 panenge pakaoma. Saka means of kurarama makanga muchishandisa changa chiri chii? Inini ndakanga ndawanikwa ndiri munhu akanga atotraina teaching yake kudhara, ndakanga ndichitozvishandira. Saka zvakanga zviri nani kuti ndaiwanawo, ndakanga ndine chouviri, ndaikwanisa kudzidzisa vana, ndaikwanisa kurarama nevana. Hazvina kuzonyanya kundiomera nenyaya yekuti ndakanga ndatobva kumusha kwevabereki vangu ndiri munhu akadzidza, but I needed to add more. Nekuti time yazvakaitika munyika medu meZimbabwe zvinhu zvakanga zvaakutooma. Saka ndakararama umwe upenyu hwekuti ndaite kuti chinyi ndichiihora, asi ndaienda ndaibuda muZimbabwe. Ndingakuudzai zvimwe zvinhu zvisina kumboitwa nevakawanda. Friday yega yega ndaienda kunokwira magonyeti pambudzi, panonzi pambudzi paroundabout, kuenda kumesina ndonohodha mabhokisi esipo, mafuta, ndouya ndotengesa. Chitatu manheru ndaienda kuMozambique ndonohodha parafini, ndouya ndotengesa. Ndinenge ndichimirira madhezi angu ejuti uko kuSouth Africa. Friday inotevera ndaienda kuZambia kunotengesa doro kukomesa. Saka taitomboita zvimwe zvinhu zviri legal zvekutotakura doro tonobuda nedoro pabhodha paya, waite tochikiribi, but kwanga kuri kutsvaga kuti ndirarame. Zvakatotiraramisa izvozvo. Vana vakatoenda kuchikoro nekutengesa doro, nekutengesa mafuta, nematishu, nemabhodhoro evhaserinayo. Ukatoya Friday waitekaenda kumesina Friday, wodzoka Saturday manheru. Sunday woenda kuchechi, masikati wabva kuchechi wakutowaridza pamusika. Monday unenge uchiti ukaenda kubasa, masikati uri kuwaridza pamusika. Mari yawatengesa iyo wakumhanya wakunotenga doro uchiri stoka mumba. Rakanga richinetsa futi kuwana. Saka taitonodhizai kune vanotitengesera doro vekuUnited Bottlers vaya kuti tiwane doro rekuzonotengesa. Ya, saka hapana chinonyanyore. Hazviuye ndiri kuona kuti panoshanda. Hei, saka makamuchirenda here kana kuti makamuchigara nehama? Tairenta, ndaitonoja nevana vangu. Kugara nehama kunonetsa futi iwe wamunhu afirwa. Wadzoka kumusha, hama dzauri kunogara nadzo ihanzvadzi dzako, like in my case dzakanga dziri hanzvadzi dzangu, vese vakanga varoora. Kunopinda mumba memuroora zvinonetsa. Saka takatsvaga kurenta nevana, tikagara takadaro, vana vakatokura. Mukufamba kwenguva ndopandakazombodzisaida kuti tega ndiende kuSouth Africa. Ndinoshandirawo kuSouth Africa. Ndopakaita upenyu kunge zvava nani. Ya, saka upenyu hunoda kugadzirirwa zvakanaka sezvamuri kutaura. Ndadzidza chimwe chinhu chamataura chekuti kugara nehama kwakaoma kana kuti kugara nevanhu. Iwewe wakafirwa, munhu afirwa anoonekwa semunhu asina kunyatsoita zvakanaka here, kana kuti chii chinonyanya kuti vanhu varuke vaona kuti munhu afirwa? Tambe tichiwirirana, ndinoona kuti vamwe shamwari chaidzo kana unga uine shamwari dzako havachanyatsowirirane newe, kana kumachechi chaiko unogona kunge wakungotarisirwa kunokuya chii chinokonzeresa? Makasangana nedambudziko rakaita sairoro? Zvinoitika ukafirwa, hama dzako dzinoita mazuva adzinokuzwira tsitsi, unenge usati wava burden kwavari. Nekuti vanenge vachiziva kuti upenyu hwaunga uchirarama, mamuchirarama nemaincomes mairi, ezvino wakurarama ne1 income. Vanoteta kuti uchatikwereta, uchagara wakatikumbira kuti ndashoterwa, ndazodai. Saka panotiomei ipapo, ndo panooma upenyu. Plus remember iwewo nevana vako, vana vatatu, kunoti mumba muna hanzvadzi nevana vatatu, pakaoma. Kana dziri shamwari, vanenge vakufunga kuti kuda unotogona kutonodanana nevarume vavo. Ndo matarisirwa anoitwa madzimai anofirwa vari vana adiki. Vanhu vanotarisira kuti vari kuda kuroorwa futi. Saka kuti aroorwe, mumwe munhu anenge achifunga kuti anoda kuenda pachipiri. Mumwe munhu vari kufunga kuti ndikaita zvekutamba ndinoita side chick.
mumba baba ini ndotosiwa uyu anenge atoside chiki friend yangu, saka vanotaramuka kwauri. And iwewe panguva iyoyo pamwe unenge uchiti murume weshamwari yangu unotomona sababa munini, uri kumurespecta, you're just expecting him just to be a father figure, not doing anything but kungomirawo newe seshamwari. But once izvozvo zvaakuitika, vanhu vakutokutora kunge walusi, hausisina chiremera. Munhu ukafirwa chiremera chinorijusika. So akaoma. And tataura nyaya yekuti kugarwa nhaka yacho. Imi mamuna kuda kugarwa nhaka. Muna kuzombofunga here futi kuti aiwa nekuti mwana unakusada hake kugarwa nhaka. Pamwe nana bamini muri kutarisa age. Pamwe kuti aiwa ndakanoroorwa nebamini wangu kutoti pamwe ine rezvi ndine 35 ivo vari 18 kana kuti vane 20 years ndo vanenge vari vana bamini vatatichataura vaiva kuti vanenge vari vadiki, kana kuti muzukuru uya anogona kunge futi ari makore iwayo. Saka imimi chii chakasaka kuti musadi kugarwa nhaka. And mamuna here kuzoda kudecide kuti aiwa ndogona ankuroorwa nemunhu wese pamwe akangoda kusada kugarwa nhaka just because amusida ava hama idzidzi vazukuru vaya nana bamini. Hamuna here kuda kuroorwawo kana nemumwe womurume kunze. ini chakaita kuti ndisade kugarwa nhaka ndechekuti vanhu vakanga vakalaina kuti vagare nhaka vakanga vari vanhu vane mhuri dzavo kudhara. Dzimwe mhuri dzacho taitodzichengeta tisu baba vasati vashaika. Saka wochizoti munhu waunga uchichengeta okugara nhaka uri kuita burden pane yake already waunga uchiti uri kusimudzira. Touya kupersonality yangu inini hangu chakaita kuti ndisati handidi kuroorwa nemumwe mururu. Hongu ndakafirwa ndiri mwana mudiki, but ndakanyatsofunga kuti munoziva pane trend inoitika muupenyu. Pakaita nguva yekuti kwakaita history yebaby dumping, kukaita history yekuti vana vairepwa nemastep fathers, vakomana vachimolestwa nemastep fathers. Kukaita nguva yekuti vana mai maiti mukaroorwa, vanokuroorai vacho havachadi vana venyu, vana vako vanoabuswa even nehama dzemurume. Saka inini sezvandambotaura kuti ndakanga ndine upbringing isina kunge yakanyatsondiitirawo zvakanaka, yakanga isingandinakidze. Ndakadzidza zvakawanda from my upbringing, saka ndakazviudza kuti ndofanira kumirira vana vangu. I must give them the best. Handakanga ndisikadi kuona mwana wangu achishungurudzwa chero nemumwe munhu. Even up to now, chero vakura saizvozvi, anobata vana vangu abata mwoyo wangu. Aiwa, tiri kudzidza zvinhu zvakawanda, tiri kudzidza zvinhu zvakanaka zvikuru. And ndiri kudzidza zvinhu zvakawanda ende ndiri kutenda nekutsanangura kwamuri kuita maviewers. Zvinhu zvakawanda ndinenge ndisikadi kuti ndidzokorore because tinenge da kuti tifambe nenguva tidzike zvakawanda ndisapedze nguva ndichidzokorora. Imwe mubvunzo wandanga da kuti ndibvunze memu ndewekuti saka imimi chero manogara mega, manogara muri wani, hapana here akazombouyawo kuti ati ini ndazomborangarirawo kuti kune vana vemukoma kana kuti mwana vehanzvadzi yangu kana kuti kana vanga vari vana atezvarawo vanotiwo tine vazukuru vakazombouyawo kuti vazombobatsira kana kuti kusvikawo kana pari nhasi. So nekuti I understand kuti firstborn tichataura hedu nezvayo, tichataura nezvazvo. Lastborn yenyu ezvoizvi iri mufirst year, saka tichataura hedu nezvazvo izvizvo, but kusvika up to now hapana here munhu ati azombouyawo kuti azobatsira. Hapana, kwaingova kungotaura pamafoni uchingovimbiswa pasina chinobuda. Join us in our second episode. Tiri kupfuurira mberi tina Murandu achititsanangurira kuti nhoroondo yavo yakanga yakamira sei kusvika pari nhasi. Thank you so much.